Amen. Yes, sir. Urukuti ndini uya. You are saying, I'm that one, by the Wakaitei. Way. What have you done? Ndini uya. I'm that one. Wakataurwa nezvini zvakuiwe. What was ever said about you? Hatisi kuda kutaurira vanhu nhasi. We don't have to tell people today. Asi toda kuudza Mwari. But we want to tell God. Kuti Mwari zvandiri mukati memba iyi. Lord, what's in this house? Ndini uya. I'm that one. Amen. Yes, sir. Tiri kutaurira Mwari ane nzira.